Kazwai vana vaMwari, mufaro wangu kuti tisangane zvakare mukati mekudzidziwa kweshoko raMwari. Tinokuchingamidzai vari kufamba nesu mukati mezvirongwa zvino, tichikushuviraiwo zvakanaka uye chikomborero chaMwari mukati mezuva ranhasi. Tiri kutarisa kuna zvakazarirwa 12 kubva pavhesi ya 7 tichisvika nayo pavhesi ya 12, but vakativerengera tinojamba 12 toenda pa11 ndo ndima yatichafamba nayo. Musoro weshoko unoti usatevera akakundwa, usatevere akakundwa. Ngatimbonamatai Ishe, tinomutendai nemukana umatipa kudzidza shoko iri. Tiri vadoko mukati maro, tinokumbira ukuru hwenyu huve pamberi pedu. Komborai munhu wenyu akatarira neachateerera, kuverengwa kwaro kuve kutaura kwenyu chaiko. Ndidzikisirwe imusimudzirwe naJesu tanamata, amen. Amen. Vhesi ya 7. Vhesi ra7. Yes. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Vakasakunda. Nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandigwa pasi. Iyo nyoka yekare inonzi Dhiabhorosi naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakandigwa panyika navatumwa vayo.
vakakandirwa pasi pamwe chete nayo vhesi 10. Ndikanzwa inzwi guru richibva kudenga richiti, zvino ruponeso rwasvika nesimba novushe hwaMwari wedu noumambo hwaKristu wake, nokuti mupomeri wehama dzedu wakakandirwa pasi, wakavapomera pamberi paMwari wedu masikati nousiku. Vhesi 12. Saka farai kudenga nemwanogarako, mune nhamo imwe nyika negungwa, nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri akatsamwa kwazvo, nokuti unoziva kuti une chinguva chidoko. Vhesi 11. Ivo vakamukunda neropa regwayana, uye neshoko rokupupura kwavo havana kuda upenyu hwavo kusvikira parufu. Mwari awedzere chikombero pakuenda kushoko rake. Amen. Usatevera wakakundwa. Sure. Vakomana vebhora munowirana neni kuti zvine stress. Handi kutaura mazita ematimu pana. Zvine stress kusapota iri kudliwa. Nokuti unofamba wega. Unofamba wega. Vamwe havafambi vega ka. Ndine mawitness eri panapa. Vanhu vanoziva kuti unopindana nacho kana ukafamba netimu yakadliwa. Toda kuti muone panapa kuti sestress yamunongoita iyai kana uchitevera timu yako ichidliwa, ndoendera kuti ndimbokupinzai pastress panapa. Chirongwa chino ndechekupinza vanhu mustress, especially vanhu vari kutevera yakadliwa. Chokwadi. Kana yakadliwa usaitevera, hazvinyadzisi. Ini handisapoti zvangu bhora maningi, but ini handina problem kuchinja timu. Ndakachinja timu. Ndakaona iri kudliwa ini pastor, ndikati ndinoidii iyo iri ku-UK, indiri kuno ndoita stress, ndibva ndamhanya neiri kuwina, but iri kudliwa futi mazuva ano. Asi hazvindikanganisi kuchinja ndinde neyakawina, nokuti hazvindipi stress, togara chingopemberera. Hezvinei zvaitika pana kwanzi kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri ndiJesu. Vamwe havaibati, vanoti Mikaeri mutumwa asi Jesu. But kuisa mukaitsvaga nekuironda muchaona kuti Michael zvinoreva kuti one like God, akafanana naMwari. Kana chichandisa kufanana, hatisi kureva kuti vanhu vakangofanana, iye mumwe chete saMwari, anova Mwari pachake. Michael vamwe vanobva vati haingirosi nokuti ari kunzi mutumwa mukuru. Michael akafanana naMwari, wakatumwa neumwari kuuya pano panyika kuti afire wewe neni. Saka unombopfeka bhachi remutumwa kunyange pane mwe nzvimbo munotoona mweya mutsvene achimbotumwa kuuya panyika. Jesu anotaura, ndinoenda kuna Baba, but ndonokukumbirirai kuti mugopiwa umwe munyaradzi agotumwa agogara pakati penyu. Asi hatori pane zvake, anotora pane zvangu. Saka Michael, this is Jesus. Ndi Jesu pachake airwa ane vatumwa vake. Vamwe vanobva vati why? It is because ngirozi Satani anga ane vatumwa vake, but Satani ari kuti ndevake, kwete by creation but by adoption, nekuvakanganisa. Anotora ngirozi dzaMwari odziita dzake nokuti akavakanganisa, dzikamutevera. Shoko raMwari riri kutaridza kuti kwakaitika champwititi kudenga. Ndokubva Michael amira. Mwari ngaabongwe, nokuti kana orwa naSatani haamiri saMwari. Otherwise Satani haapamiri. Ground racho harisi level. Aite kuti Goliath naDavid vangagwa. Saka Mwari waipfeka bhachi remutumwa kuti agwe neumwe mutumwa. Mutumwa Satani agorege komplaina kuti maifunga ndinomirisana naMwari here. Sei angava mucherechedzo sei? Nokuti vanhu panyika havangaiti vana Mwari kuti vakunde. Jesu akatora chimiro chengirosi akarwa nemwingirosi. This is why pamunomuona pana Jude 9 ari pabwiro raMozisi kunonzi Mikaeri akauya akati Mozisi ndomutsa ndoinde naye mazambara matsvene. Ndokubva Satani asvika kanzi haumumutsi nokuti akarova dombo. Pepo akati iwe taura. Saka hasi wako uye amukiye zvino anomuka parumuko gwechipiri. Saka Jesu saMichael
anoti Mwari ngaakurange. Chikonzero aiti kana ndikakutuka ndirini unofa ukasararamazve. Nyasha dzaMwari ndedzekuti anokwanisa kupfeka umwe munhu kuti iwe urarame. Rega nditaure newe, kutounza mharidzo dzichiuya nevanhu inyasha dzaMwari. Mwari angadai achiparidza ega, aimira akataura newe, akanoka pahwindo remota kuti dzikisa hwindo nditaure newe, hapana aidhiraivha futi. Tese taita paralyzed, but God is merciful kuti anotuma vanhu vanodla matemba nemugwadla kuti unzwe voice remunhu wekwako, but ari Mwari ari kutaura. Oh yes, I love Jesus because ndibwari ane nyasha. The Bible says Michael akagwa neshato. Varere kuti shato kana kuti dragon ivara rinoreva munhu akanga ariko akambenga ari mutumwa wechiedza, but akapanduka nekuda kwokuzvikudza, akapanduka nekuda kwokuisa chigaro chake pamusoro pechaMwari. Dragon inomirira kunyengera. Actually vara rinoshandiswa ndi diabolos. Diabolos rinobva pavara rinonzi diabalo, kureva kuti kunyengera. Basa raSatani vanhu vaMwari kunyengera. Rega ndikutaurire, kana itaura pamusoro paSatani tikureva pamusoro pemunhu anonyengera. Satani anogona kufamba newe achikupa mari uchiguta, but ukaona akasakutsotsa on the way haasiye. Satani haafidhi munhu mahara. Kana akufidha anodhila newe nokuti munyengeri. Satani ndiye anoita kuti munhu anga achigara zvakanaka nemukadzi apinde muspeya onotora musikana webasa. Munyengeri ndiye anoti munhu anga achipinda chechi zvakanaka unosiya akumhanya nezvimwe. Munyengeri ndiye anovimbisa vanhu mufaro panyika yematambudziko. Ndiye anovimbisa vanhu rugare pasina rugare. Munyengeri ndiye anovimbisa vanhu upenyu iwo munyika izere rufu. Ndiye anovimbisa vanhu kuti anondipa mari iwo vanhu vasina Mwari. Munyengeri kana tisina Jehovha tiri kunyengegwa. Vanhu vaMwari ngadi kutaurire, kana pane chinhu chatifanira kuchenjerera unyengeri hwaSatani, nokuti haiti ari ega, kwanzi anengiri wose. Akatokandwa pano panyika ane chikwata chiri kuita busy. Satani haamwi skati, hadhakwi, ndeunomwa. Satani haindi kubhora kunoona bhora kuti yawina ndeipi. Rake basa anoita nemazvo. He knows kuti handina time. Actually kana pane munhu ari a very good steward of time is the devil. Ndiye anochengeta nguva nokuti anoziva kuti nguva yangu ipfupi, kana ndikaita zvekutamba munhu handimuwani. Saka the Bible says akatsamwa wete mbichana. Satani haatsamwi zvekutamba. Unoziva kuti Satani hana majokisi, tisu tinoita makikiki mufoni, but Satani hana nguva. Kana ataipa ari kutaipa neropa rako, haataipa achiita zvekutamba. Haana zvimadhori zvinonyemwerera Satani. Kana akudhila nemunhu waMwari anongoisa makrosi nemichinjikwa. Satani is busy. Kana pane munhu ari busy, pastor, is the devil. The Bible says akatsamwa stereki. Kana uchiti ndinonyepa inda kuchipatara unoona kuti haana kufara. Kana uchifunga ndinonyepa inda pamuchato uone kutsamwa kwakaita. Kana uchiti ndinonyepa tarisa madhumbu awakapfeka. Kana uchiti ndinonyepa tarisa uone vanhu vari paoxygen. Woziva kuti akatsamwa, auraya. Satani aite zvekutamba. Tisu tinotamba tomboti nhasi kuchechi, nhasi kunyika. Satani is full time, haapindi chechi. Ndakukutaura vanhu vaMwari, ndikanditaure newe, isuka tisaite zvekutamba tombopota chibuda. Satani haapindi chechi. Ukaona akagara mubhenji rekuchechi haana kuya kuzonamata, haafambiri kuzonamata, ari kutsvaka okutsausa. This is why the Bible says iye kana akutsausa unotsausa kunyange nevasanangurwa. The Bible says akarwa, but praise be to God, hallelujah, akakundwa. Ndikaverenga vhesi ndo manyawi kuti bhora racho rakawinwa kare pamuchinjikwa, akakundwa. How? I want to go to that one. Satani akakundwa sei? Mukacherechedza muchaona patagwa panapa kwanzi mupomeri wehama.
shoko riri kubuda pachena panapa nderekuti kudenga kwakwa nengozi. Ukaona mumba mune nyoka yamusiri kuona muchingova vanhu kuseni munhu akarumwa kutoitsvaga hamuiona hamugarike mudenga mamusagarike. Pane mwe nzvimbo pandakaverenga unonzi Satani mazuva ake achiri Lucifer akanga achityisa ngiro dzaitiwo kunzvenga dzikamona achibva nekoko dzochinja zhira because aisati akasangana nengirozi aisatamba nayo because aiti kana akabata ngirozi akamira naye maseconds achitaura naye kuti unoona sei government yemunomu tigere zvakadii munomu ngirozi dzanga dzakuavoida Satani kuti hatigoni kumirisana naye because he was so cunning. Ukaona utora 1/3 of angels zingaverengeki zvotaridza kuti aiparidza kana Satani oparidza. That's why pachizonzi Job anga ari munhu waMwari because ainzvenga zvakaipa. Kunonzi ngirozi dzakazoti pavhesi ya12 kanzi mufaro kudenga. Unoziva kuti vhesi iyo yaimbondigwadza pasi kuti nditi shuwa imi vanhu vari kudenga shuwa mungati mufaro shuwa isu totambura shuwa imi henyu mofara. Ndakazovati haidi femai imbofemai because anga asingaite masikati neusiku anga asina nguva dzekunyengera anytime yange iri nguva yekunyengera zvokuti kudenga kwakusagarike kuimba vangausai papane suspicion all over kuti uri kutivi gwaSatani here kana kuti gwaJesu. That's why the Bible says ainyengera masikati neusiku farai imi munogara kudenga neimi vari kudenga but panyika mune nhamo. Kana pane chinhu chatinacho manje inhamo isi tinogara pano kwanzi negungwa nokuti mweya dati murangarire nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri akatsamwa kwazvo nokuti unoziva kuti uchine chinguva chiduku. Ndoda kuti Madeleine tumavara uti amen. Unoziva kuti uchine chinguva chiduku. Satani akatanga hondo yake kudenga akakundwa. Jesu paakaberekwa naMaria Satani akamutraya akati tinosvitsana kumapena tuvana tukaurawa twatine ma2 year olds tichidzika pasi achitsvaka kumupwanya but akanzvengeswa akadakara aenda Africa. Denga rikati kwete ndinomuchengeta akati tonosangana ndobva vati gedhegedhe muGetsemani kanzi tasangana dhuma iye ndobva atora Judas akati ndibatsire ndoda kumbosotana nemurume uyu. Judas akati ndipe kamari ndikandikutaurire kana uchironga zvaunoronga usafunga kuti uri kuronga naMwari kana uchironga nevanovengana naMwari uri kuronga naDiabolos. Kana Satani achiita zvinhu zvake anopinda mukati mukoo pakati pevanhu vaMwari ndo paanopinda achivhomora kuti ashandise kupfura vhangeri raMwari. Kunonzi vakasvitsana kumapena muGetsemani dakara Jesu ati Ishe kana zvaibvira mukombe ngaudarika but zvirege kuva kuda kwangu but kuda kwenyu ngakuitwe. And then God sent Gabriel. Akadaidza Gabriel akati Gabriel enda. Gabriel akaenda akanotsamirisa Jesu pachipfuva akamusapota. Jesu akati varume zvakwana zvekuchavata chiregai nokuti muchinda wenyika ino akuya. Jesus akapiwa encouragement nedenga. In other words patinosangana nematambudziko kana Satani atipingirisha mukati meupenyu Gabriel anotumwa anouya kuzotivatisa pachipfuva. Chipfuva kwete chaAbrahama chipfuva kwete chaJakobho pachipfuva chemunhu waMwari. Tinovata pachipfuva chaJesu kana tasangana nematambudziko denga harinyarari zorora pachipfuva chinonyaradza. The Bible says Jesus akaenda akati ndakuenda varume ndokubva vakanga vanaye vakafunga kuti uri kuinda kuholiday havana kuziva kuti anga avingwa kuti azosungwa. The Bible says verse 11 ivo vakamukunda neropa regwayana. I want you to go to that one very closely. Ivo vakamukunda ndivananikwa vari kunzi ivo vakamukunda. This is the past tense. Haisi nyaya yekuti vachamukunda vangangomukunda ndaivaine sekunge vakangokunda otherwise vangakunda. The Bible is clear. Ivo vakakunda past. In other words kukunda kwedu kwakaitika kudhara. How? The Bible says vakamukunda Satani neiko neropa raJesu. What does that mean? Vamwe vanobva vafungidzwa kuti ropa raJesu. I have seen many people
even kana vakunamata ezvino haagoni kupedza munamato akasati ndinonamata muropa nemuzita. Anofungidzwa akanga kuti muzita hakundi, saka anoda kupinza ropa. Vamwe anofungidzwa kuti kana chiti ropa raJesu kusatuka kwaraita vanhu vachitsatikigwa vanga vari pamuchinjikwa. Endeti vakanga vari pamuchinjikwa masoja vakadzokera kumba vasatikigwa neropa but vasina kuponeswa. Kukunda neropa tikutaura yes, the cross of Jesus. Pamuchinjikwa akavakunda, akatikundira. Tinokunda nekuda kwomuchinjikwa waKristu. But it's even more than that. Jesu akakunda nekuda kwete kwekungofa chete, but nekurarama. In the blood there is life. Hebrews 7:22. Hakuna chinhu chingaponeswa kana pasina ropa. Muropa mune upenyu. Saka kukunda tinokunda neupenyu hwaJesu. Kararamiro kaita achitadza kutorwa nemadzimai eSamaria aikunda paakanga achirarama ari mukomana pakati pevasikana akakunda. Upenyu hwake, mararamiro ake nekuzonofa kwake ndiko kukunda kwedu. Saka kukunda mukati memidzi yatosangana nayo tinokopa mararamiro akaita Jesu kusvika anofa pamuchinjikwa. Manzwa here pachinzi havana kuda upenyu hwavo. Haleluya. Havana kuda upenyu hwavo kusvika parufu. Zvinoreva kuti kana chida kukunda vanhu vaMwari hatitarisi kararamiro kekuda kurarama izvino. Kana chida kukunda hatina hanya nezvinoitika kwatiri as long as tiri pana Mwari. Kana tichifa tofa. Unoziva kuti pane chinhu kamwe nyoka imwe inoti ikaruma chiva chikaruma chinohaka. Mazino acho anonohaka kudai, kuhaka achibatana kudai. Nyange ukarovera pamuti haibvi. Kusvika watodambura, ukatodambura unotopareta mazino. Iri kutaura kuti vanhu vaMwari ngatiti sechiva kana tarumba pana Jesu hatibve. Nyange urovera pamuti, nyange ukadhivosa hatibve. Tinenge takaloka vese vana Mwari vari kuda kufira pana Jesu. Nyange COVID tinoramba takaloka, kunyange urombo tenge takaloka, kunyange tikasangana nezvinonetsa zvenyika ino hatibve. Why? Takaloka pana Jesu. Havana kuda upenyu hwavo kusvika parufu. And then if you read nyaya ichitaurwa mu Higher Life 271, the prophecy in which these symbols are found begins with Revelation chapter 12. Tikutaura izvotanga kuna zvakazarurwa 12 ndokwatiri kutaura. The dragon that sought to destroy Christ at his birth is said to be Satan. Ndiye Satan wacho. He moved upon Herod to put the Savior to death. Ndiye akanga achisunda Herod kuti Kristu aurawe, but Jesu akanzvengeswa kusvika anofa pamuchinjikwa. Shoko ranoda kukusiyira muteereri nemutariri wechirongwa ndechekuti hazvina uchenjeri kutevera akakundwa. Satani akakundwa. Ndo timu yakabayiwa manje. Home and away. Kudenga yakarobwa, pamuchinjikwa yakarobwa. Saka kuramba uchasapota iyoyo ndo kunonzi ngozvipinza pastress. Actually kana uri musapoti kune alternative ndi Jesu. Ndiye akawina. Nyaya yacho akaiwina. Satani anozviziva, akambotraya kupinda even nemba patakanobuda Jesu achiwina. Akatraya even arushawa kana pane mwana akavengwa. Kana pane mwana akavengwa ndi Jesu. Uzopa ndomboitaura. Ndomboti pasa ndomboti kamwana aka kakanetsa. Kamwana kakanetsa. Kubva iri mimba kachitambudza. Herodi kuwa kuti kune mwana aberekwa, mwana aberekwa akabvunda. Kwanzi madhara ese angari pakabvunda. Kanzi kana manomuonawo muzondiudzawo ndogoita makoro kakanetsa. Kari kasvava. Why? Because maari mama katakugwa pamafudze. Umambo waDhavhidha ndiye ishe wamadzishe namambo wamadzimambo. Saka Satani waizviziva kamwanaka kamwana hako, pati pane zviripo. Kana una Jesu unyange uri ndonda, Satani anozviziva undonda zvahwo pati munhu akatakurawo. Kunyange uri chirikadzi, uchirikadzi zvahwo pati akatakura. Kunyange uri rovha zvahwo unotyisa.
kana wakatakura Jesu unohlisa. Satani afare kana akakutakura. Why? Because anozoti mauri mune kukunda. Wokundwa here. Kukundwa here pa TV. Netimu yakadliwa ku ground. Sure. Ndiudzeyo kuti pena inomwa sei pa TV. Iyo yakakutiwa ku ground. Inomwa sei. Ina ndoshamisika. Munobvunda hamuna kuzviona here. Fair pamuchinji kwa hamuna kuna chirohwe. Jesus anoti it is finished. Amen. Akati zvapera. Nobva vanhu vakati afa. Sunday morning akamuka. Akamuka kanzi baba vanokudaidza akaenda. Saka mobvunda seko timu yakadliwa pamuchinji kwa. You wina seko mu-TV. Already delayed match. Amen. Jesus akakunda. Takakunda. Amen. Jesu pamuchinji kwa. Uzatevere yakadliwa unoita stress. Sure. Ndauti mdharamu ndiverengere Imani Samuel chipiri. Chapter 2. Muverenge verse 17. Verse 17. Inoti kudii muranda wacho. Kurwa kukanyanya kwazvo zuva iro. Abhineri navarume vaIsraeri vakakundwa navaranda vaDhavhidhi. Vanakomana vatatu vaZeruya vakanga varipo, vana Joabhi naAbhishai naAsaheri. Asaheri waigona kumhanya sechengu. Asaheri akatevera Abhineri. Zvino pakumhanya kwake haana kutsaukira kurudyi kana kuruboshwe pakumutevera Abhineri. Abhineri akacheuka akati, ndiwe Asaheri here? Iye akati, ndini. Abhineri akati kwaari, tsauka hako kurutivi kana kuruboshwe ubate rimwe ramajaya utore nhumbi dzake dzokurwa nadzo. Asi Asaheri akaramba kutsauka pakumutevera. Abhineri akati zvekuna Asaheri, tsauka hako pakunditevera, ndichakuvurayireiko? Ndingandoonana seiko naJoabhi mukuru wako? Asi wakaramba kutsauka. Saizvozvo Abhineri wakamubaya nomudumbu nechireya chepfumo. Pfumo rikabuda neSeiri. Kwake akawira pasi, ipapo akafirapo. Zvino vanhu vose vakati vachisvika pakawira Asaheri pasi pakufa kwake vakamira. Unoteverereiko? Akakundwa. Chokwadi. Toda kutenda vana vaMwari. Nyaya yedu inoti usatevera wakakundwa. Wakakundwa waikwa pachena. Chokwadi. Ndi Satani nengirozi dzake. Vakakundwa kudenga, vakakundwa panyika, vakakundwa pamuchinjikwa, vakakundwa parumuko. Taverenga murume uyu. Pakaita hondo pakati paDhavhidhi neboka raitevera Sauro atofa, raiva naAbhineri. Bhaibheri shoko raMwari ratiro, hondo payakamuka, vo kuna Abhineri vaitevera Sauro akatofira muhondo vakakundwa. Abhineri akatiza. Mukomana wainzi Asaheri waigona kumhanya sechengu, akatevera Abhineri. Abhineri unochemuka unoti, ndichakuvurayireiko? Rega kunditevera, ndinokuuraya. Bhaibheri ratiro haana kudzokera shure. Asaheri akaramba achitevera wakakundwa. Mukomana wakanga achitiza anga akadzidza hondo, akawa mutinhiro waimhanya, akakaunda masteps kuti paari pamwe pane 1 mita kana 2 meters. Akakanda pfumo rikabaya Asaheri akafira ipapo. Hama dzangu dzinodikamwa, chiverengo ichi chiri kutiudza pachena kuti ukatevera wakakundwa unoparara. Munoziva here kuti Mwari akunda Satani akamukandira pano panyika? Iko zvino ari kugadzira dziva romoto rokuparadza Satani nengirozi dzake. Kana uchiverenga Mateo 24 verse 41 uchiburuka, kunonzi vari kuruboshwe Jesu uchati kwavari, ibvai kwandiri vaiti vokusarurama, muinde kugehena, moto akagadzirirwa Satani nengirozi dzake. Asi kana ukamutevera, newe uchaparara. Bhaibheri rangu rinondiudza pachena, vanotevera muvengi wakaruza uyu havamuteveri fizikali, vanomutevera nenhema dzaakareva. Akadzireva kudenga, akahwina 1/3. Uri kudzireva panyika ino, uchahwina vamwe. Vose vanenge vakundwa naSatani, usavatevera unokuvara. Pakaitika hondo, nokuti tiri muhondo, ichapera musi unouya Jesu Kristu.
kana uchiverenga Samueri wechipiri chapter 15 pavhesi ra1 vhesi ya1 uchiinda kuna 6 inoti zvino shure kwaizvozvo amen Abhusaromu akazvigadzirira ngoro namabhiza navarume vana 50 kuti vamhanye pamberi pake. wakuronga hondo Abhusaromu. Abhusaromu mwana waDhavhidhi wapandukira baba watotiza mukati momusha atokundwa asha baba vake atokundwa warashwa naMwari nokuronga hondo. Terera munhu waMwari. Abhusaromu waimuka mangwanani akandomira parutivi rwenzira orumira parutivi rwezhira. Zvino kana kuchinge kune munhu wakanga uya kuna mambo kuzotambirwa mhosva yake Abhusaromu ndokumudana akati uri weguta ripiko kana akati muranda wenyu uno rumwe marudzi aIsraeri. Abhusaromu waiti kwaari tarira mashoko ako akanaka akarurama hawo asi hakuna munhu wakatumwa namambo kuzokunzwa. Verse 6 zvino Abhusaromu waita nemutoo uyu navaIsraeri vose vaiuya kuna mambo kuzotambirwa mhosva dzavo. Naizvozvo Abhusaromu wakanyengera mwoyo yavanhu vaIsraeri kuti vamude. Bhaibheri riri pachena hama dzinodikamwa. Abhusaromu anga akundwa akatotiza chokwadi but avona kuti mambo Dhavhidhi unotonga nomutemo waMwari. Dhavhidhi unosha Mwari unotonga nemitemo inobva kuna Mwari. Unoda kuti vanhu vagare zvakanaka, vanhu vashe Mwari, vanhu vasagwa, vanhu vasarambana, vanhu vasapokana. Kwai Abhusaromu zvakamugwadza aitomukira mangwanani ondomira pagedhe rinoinda kwamambo Dhavhidhi. Vanhu vakanga vane mhosva vaida kuinda kundotongegwa mhosva nokuregeregwa nokururamisigwa. Aimubvunza uri worudzi gupi? Akati ndiri muIsraeri. Konzi hai nyaya yako ndei? Akamuudza kuti ndakaba madhongi. Konzi hapana nyaya, mashoko ako akanaka, ini ndaitiwa mambo. Haiwa waingodzokera usina chawaripa. Nyaya yako ndei? Ndakatora mukadzi womunhu zvino ndai ndiuye kootongwa. Hapana nyaya, hauna kurepa wakadiwa iwe. Hapana kana nyaya iyi, nyangwe kudenga hapana nyaya. Iwe wakaita nyaya iyi, ini ndakaba mumunda mavanhu. Kukanzi hapana kana nyaya. Bhaibheri rinoti iro Abhusaromu akaita nyaya iyi achiba mwoyo yavanhu kusvika vamutevera vakamuda vari vazhinji ndokubva abuda neboka rakawanda. Regai ndikuudzei hama dzinodikamwa, ndotsoro yakatangwa naSatani kudenga. Pane nyaya unoti hapana, ndiye tsoro yaanayo panyika ino. Kana uchidzidza Pita wechipiri chapter 2 pavhesi ra1 uchiinda kuna 3 tongotanga naPita wechipiri chapter 2 vhesi ra1 uchiinda kuna 4 tichavona kuti Satani unonyengera vanhu kuti vamutevere nyangwe akakundwa. Unonyengera nei? Unonyengera nenhema dzaakatanga kudenga dzaachiri kureva nanhasi, achipakicha muvanhu, achipakicha nyangwe kuvaparidzi, achipa nyangwe vatungamiri vamakereke, vafundisi voreva nhema. Pane nyaya voti hapana nyaya. Iwe nyaya yako ndei? Ndina vakadzi 3. Koi haiwa vana Dhavhidhi yaiva nawo namata una vetowedzera vamwe. Iwe dambudziko rako nderei? Ini ndinomwa nokusuta mbanje. Koi zvokudya ndezvapano pasi. Vafundisi vakadaro vakakundwa. Usavatevera unokuvara. Koi iwe dambudziko rakunetsa nderei? Haya pane vhesi randawa ratichengeta Sabata. Koi hakuna zuva reblue, hakuna regreen. Chero wachengeta chinodikamwa moyo wako. Hama inodikamwa unokupodza moyo wakakundwa ukamutevera wakuvara. Dambudziko iwe rako nderei? Ndaverenga kuti Jesu wakabhabhatidzwa nokunyikwa kamwe. Isu makatara huma, isu makati nyika rutatu, isu makati nyika ru7. Ko zvaita sei mukuru wechechi oti hapana nyaya? Iwe ungonamata Mwari. Rega ndikuudza hama inodikamwa, Abhusaromu wakaba mwoyo yavanhu nokupa vhangeri rakareruka. Shoko raMwari rinoti kana wapara mhaka uya kuna Jesu. Jesu kana wainda kwaari
haati hauna mhaka unoti ndakuregerera asi usatadzazve. Hama dzangu dzinodikamwa, tevera Jesu Kristu. Hama yangu inodikamwa, kana uchaponeswa tevera, that says the Lord. Vakakomboregwa vasingateveri wakakundwa. Rega tione kuti unouraya vanhu nei. Peter wechipiri chapter 2 pavhesi ra1 uchienda kuna 4 pana mashoko makuru inoti, asi kwakanga kuna vaprofita venhema pakati pavanhu sezvavachavapo pakati penyuwo vadzidzisi venhema. Famba munhu waMwari, vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsauka dzinoparadza. mahwaire kudzidziso dzakatsauka dzinoparadza. dzidziso yakatsauka haibvi mushoko raMwari, inobva kuvanhu, inobva kuvatungamiri vamachechi, inobva kuvafundisi. dzidziso isina kutsauka inobva mushoko raMwari. Vakakomboregwa mudikani, tevera zvinoreva shoko raMwari, unoponeswa. Pazasi inoti kudii? Vachiramba naiye tenzi akavatenga, vachizwisira mukuparadzwa kunokurumidza tega. vazhinji vachatevera utere hwavo, nokuda kwavo nzira yechokwadi ichazvidzwa. Famba munhu waMwari, pakukanira kwavo mari vachakunyengerai namashoko amanomano. kutongerwa kwavo kwakatagwa kare, hakunonoki. Vakavana vaMwari, tererai munzwe vana vaMwari. Bhaibheri rinoti vanhu ivava vanokunyengerai namashoko amanomano. Galatians chapter 1, vanokunyengerai namashoko amanomano. Kutongwa kwavo hakukotsiri, kwakatagwa nechekare. Hama yangu inodikamwa, usatevera wakakundwa, wakaramba shoko raMwari usamutevera. Usatevera unochachura apa achitevera zvimwe achisiya. Usamutevera unokukuvadzisa. Iwe muteereri, unoda Mwari, iwe unoda kuponeswa, pakurira kwewamanda unoda kuinda kudenga. Galatians chapter 1 pavhesi ra6 pane mashoko makuru Pauro unonyora. Shoko raMwari rinoti, ndinokashtamara hama dzangu kuti makurumidza mukadai kushandukira uyo wakakudanai munyasha dzaKristu, kuti mutsaukire kune imwe vhangeri isati iri imwe hayo, asi kuti varipo vanokukanganisai vachida kushandura vhangeri yaKristu. Pazasi kwai vanoda kushandura vhangeri yaKristu. Panoti mukadzi umwe vanoti vaviri, panoti imwe mvura vanoti imwe doro, panochengetesa vadhi vanochengeta svondo, ndati panoti nyika mvura vanoti tara. Vanoda kushandura vhangeri yaKristu. Panoi Jesu unoponesa vanoti prista nemvura namadota. Rega ndikuudza, usatenda kuti vanhu vakushandurire vhangeri. Tevera Jesu unoponesa, usatevera vhangeri ravanhu. Kwai vamwe varipo vanokukanganisai pazasi. Asi kunyangwe Yesu kana mutumwa akabva kudenga akakuparidzira imwe vhangeri inopesana neyatinokuparidzira inobva mushoko gave wakatukwa. Vhesi 10. Ko zvino ndinoita mushamwari navanhu here? Nokuti zvino ndinoita mushamwari navanhu here? Kana naMwari? Kana ndinotsvaka kufadza vanhu here? Kana ndaifadza vanhu nazvino handizaiva muranda waKristu. Chapter 18 Bhaibheri shoko raMwari rinotiro, kana ukaita vhangeri yokufadza vanhu nanhasi hausi muranda waMwari. Muranda waMwari unoti Mwari wakati, totevera. Muranda waMwari unoti verenga pakati, totevera. Usaita vhangeri rokufadza vanhu, usafadza shamwari, usafadza upenyu hwako, fadza Mwari wakakudana. Usatevera wakakundwa munhu waMwari. Absalomu akati apanduka ndokubva aenda musango akaronga hondo. Pana chapter 18 wechipiri yaSamueri, kwai akaronga mabhiza ehondo, varume vaimanya pamberi pake. Kwai Dhavhidhi akati sipa hondo yainda kunosangana nehondo yaAbhisalomu. Abhisalomu ari mudondo achigwa. Tangira pavhesi ra2 inoti, Dhavhidhi akatuma vanhu chetatu chavo
vachirayirwa naJoab, vairayirwa naJoabi, nechitatu chavo vachirayirwa naAbishai, airayirwa naAbishai mwanakomana waZeruya, mwanakomana waZeruya, munun'una waJoabi, nechitatu chavo vachirayirwa naItai, vairayirwa naItai muHiti. mambo akati kuvanhu, zvirokwazvo neniwo ndimene ndichaenda nemi. Bhaibheri rinotiro masoja aDhavhidhi makomanda vaiti Joabi naAbishai naItai nedzimwe mhare dzaaiva nadzo dzakati mambo hamungaendi kuhondo hakuna chakanaka kana vakati kange totiza vakabata imwi vabata hafu yevanhu, regai tiinde isu imwi sarai mugere pachigaro tinopedzerana navo. Hauna kupawa Jesu naMwari vakasara kudenga, vakatuma vakomana kundopedzerana naSatani munyika ino. Mukomana wapedza kutaura mufundisi wati ivo vakamukunda neropa regwayana uye neshoko rokupupura kwavo, havana kuda upenyu hwavo kusvika parufu. Satani wakakundwa, akatosigwa isu kuti tipedzerane naye. Paanoti itai upombwe tinoti kwete, sungai mabhuruku newaya vakomana, tava kuinda kumusha. Usatevera dofo rakakundwa, Satani ndokukundwa. Bhaibheri rinoti vakomana vakaenda kuhondo vaiti Joabi, mukomana waiti kana ogwa waita mutambamuru, waiuruka pamakomo semherapara, naAbishai vakomana vakapinzira shumba mukati mebako vakauraya. Nomukomana wainzi Itai waiva eforena, aiva muFiristia, akabuya akateerera shoko raMwari, akatevera Dhavhidhi, akaziva kuti uyu una Mwari. Hama dzangu dzinodikanwa, kwaunoteerera usatsvaka rudzi, usatsvaka kuti uri muZimbabwe kana kuti waipinda chechi ipi, tevera shoko raMwari, ndo richahwina mukati mepasi rino. Shoko raMwari rinotiro vakomana vainzi vanaAbishai aigona kumira ari 1 achimirira ne300 ari 1 achipedzerana navo. Mukomana wainzi Joabi haasi mukomana wokutamba. PaHebhuroni pana maFiristia, akapinda nomupaipi yemvura akandobuda napamusoro peHebhuroni, akarova hondo akawina. Dhavhidhi akagadzika chigaro chake paHebhuroni, wamandaikarira Dhavhidhi wava mambo. Rega ndikuudze munhu waMwari, pindai nepasingapindiki, senerera nomuchivi uye kuna Jesu. Togadzika Jesu pachigaro, uchatonga nyika ino nokusingaperi. Hondo yamuka. Shoko rinoti kudii? Umbotsinatira mbichana inde pavhesi dzikanayo mbichana pana Samueri wechipiri 18 rova pavhesi ra5. Zvino mambo akarayira Joabi naAbishai naItai akati, nzwirai henyu jaya nyasha iye Abhusaromu nokuda kwangu. Famba. Vanhu vose vakanzwa mambo achirayira vakuru vose pamusoro paAbhusaromu. Verse 6. Zvino vanhu vakabudira kusango kunogona vaIsraeri, vakarwa mudondo raEfuraimu. Vanhu vaIsraeri vakakundwapo pamberi pavaranda vaDhavhidhi, vakauraya vanhu vazhinji zuva iroro. Vakasvika zviuru zvina mazana 200,000 nokuti kurwa kwakapararira panyika yose. Dondo rikaparadza vanhu vazhinji, kukunda vakaparadzwa nemunondo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti hondo payakamuka, vose vakanyengegwa naAbhisalomu, wahwaire vanhu vakaparara. 200,000 vaitevera Abhisalomu wakakundwa, vakaurawa. Chimwe chakanyanya kuvaurayisa, vakafa vachiurawa naMwari. Dondo rakagwa navo rikavapedza, rikavaparadza, nokuti vaitevera wakakundwa. Rega ndikuudze mukomana wokupanduka Abhisalomu, Bhaibheri rinoti avona hondo yaminya, wakatora Ezra rake nokutiza achimanya, araimhanya bhiza rikauruka napamhanda dzomuti. Abhisalomu akahakira vhudzi, akarembera between the heaven and the earth. Akawanikwa akarembera. Vakomana vaDhavhidhi, umwe akaudza Joabi, ndavaona Abhisalomu akarembera. Kukai waregere kumuuraya, kukai mambo warayira kuti asaurawa. Hama yangu inodikamwa, shoko rinoti uraya. Kwayakatora mafumo 3 muruoko, akaenda pana Joabi, akamubaya pamwoyo achiri mupenyu. Vakomana vakakomba vakaita chihlahleshe, Abhisalomu akafa. Chirevo chinoti kudii?
pakupedzisira Satani wakanyengera vanhu kusvuta fodya yemumhino uchaparadzwa naJesu. Ngati pakupedzisira Satani wakanyengera vanhu kurambira muchivi choupombwe uchaparara. Usatevera wakakundwa munhu waMwari, hapana kumira zvakanaka. Joabhu wakakunda, Absalomu wakafa. Unoziva rudo kuna Mwari kudenga, unoziva rudo kuna Jesu kudenga. Vanoti nyange vanhu vari muchivi, please vararame. Asi nemhaka yekuti warambira muhondo yaSatani hausari. Absalomu wakauraya Joabhu. Rega ndikuudze munhu waMwari, vanhu vachatevera Satani nyange Mwari aida kuti upone unoparara. Zvakaitika, unozviziva iwe hondo yakamuka pavanamati. Mukomana wainzi iye Jonadab naDhatani vakamukira Mozisi vakapanduka. Akatevegwa ne250 vakamirapo. Mozisi akati vakomana vose vanoda kutevera Jonadab naDhatani, indai munomira parutivi. Vakaenda vakandomira. Ndokubva Mozisi ati kana varume ava vakafa norufu rwakajairika, Mwari haana kundituma. Achingopedza kutaura, kwai pasi pakavhurika pakavhara, vakafa nenhumbi dzavo. Kwai vakanga vachivatevera, kwai moto waMwari wakabva kudenga ukanhanzva vese vakaita madota. Usatevera wakakundwa, unokuvara munhu waMwari. Usatevera nyange baba vako. Numbers chapter 23:26 pavhesi ra11 kunonzi vana vomurume uyu havana kufa nokuti havana kumira nababa vavo Kora. Kora apanduka, vana vake havana kutevera Kora, vakandomira vari voga. Panguva ino muteereri, mukati memhuri yenyu kana makakurwa muchipira vakafa, ukaverenga shoko raMwari, usatevera vakakundwa naSatani. Mira parutivi unopona. Ndati kumhuri yokwenyu kana muchirama nen'anga vakakomboregwa vanomira naMwari nokuti vachaponeswa. Kana uchidzidza bhuku raRomans chapter 8 toda kunamata munhu waMwari. Bhaibheri rinotiro usatevera vazhinji pakuita zvakaipa. Vakakomboregwa vanhu vaMwari vanoti ruzhinji gopfeka gwakashama, ivo vanopfeka savana vaMwari. Vakakomboregwa vanhu vaMwari, vakomana voita vasikana vespeya, ivo vanomira ne1. Nyange vakaima bharanzi, vanotaka bharanza neshoko raMwari. Ndati usatevera vazhinji pakuita chakaipa, kana vodzuta doro nokumwa tototo nokusta mbanje. Usatevera vazhinji pakuita zvakaipa, nokuti tinozoponeswa nenguva yakafanira kana tisingavori moyo. Tega munhu waMwari, Romans chapter 8 verse 35 pana mashoko makuru. Ndianiko uchatiparadza rudo rwaKristu? Haleluya. Kutambudzika kana nhamo, kana kuvengwa, kana nzara, kana zhara, kana kushayiwa zvokufuka, kana njodzi, tevera Jesu, kana munondo here, sezvazvakanyorwa zvichinzi nokuda kwenyu. Haleluya. Tinourawa zuva rose. Kuka ndianiko uchatiparadzanisa norudo rwaKristu? Izhara here, kufigwa nomurume here, kushayiwa here zvokufuka kana zvokudya. Verse 37 kwete pazvinhu izvi zvose tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatida. Hama dzangu dzinodikamwa, wadii kutevera Jesu, ndiye wakakunda. Pana Zvaka chapter 19 pavhesi ra11 kukaima Isaka akanga akaita somurazvo womoto, wakanga ane nguva yakanyikwa muropa. Zita rake une shoko raMwari. Ndo randinokurudzira panguva ino, tevera shoko raMwari. Watevera shoko raMwari wava naJesu. Watevera shoko raMwari nyange ukafa unomuka. Ndoda kunamata newe munhu waMwari vanoti ndoda kutevera Kristu, handichati kutevera vatungamiri vechechi, nokuti Isaiah chapter 9 pavhesi ra16 inoti vatungamirira vanhu ava vanhu vatsaukisa, vanotenda kutungamirirwa navo vanoparadzwa. Usatevera wakarashika, usina kurashika ishoko raMwari. Noranga raIsraeri chinda kunyika yeKenani, Bhaibheri rinoti yatungamirirwa negore, vairitevera nyange rikapinda napaRed Sea, vaitevera. Mwari waizarura zhira. Hama inodikamwa, vakanosvika Kenani negore, nasi uno vachasvika
kenani yokudenga vanotevera gore riri shoko raMwari. Jesu ndiye mutungamiriri. Watevera shoko, watevera Jesu. Varipo here vanda kunamata nini? Vanoti Mwari indoda kutevera shoko raMwari. Handichadi kutevera dofu rakakundwa. Ndinoziva uripo. Wadi kusimudza ruoko, wadi kusimudza moyo wako kuti uise moyo wako mumavoko aMwari. Mwari akomborere, Mwari akiitire zvakanaka. Tichanamatigwa namufundisi kuna vose vagamuchira. God bless you. Inguva yekuchinja timu. Amen. Hakuna kuramba wakazvisungirira seunge ndo wakaitanga. Amen. Chinja timu. Sure. Yakadliwa iyo. Pane dziri kuwina. Chokwadi. Toda kunamata noti ndosiyana nazvo. Handichadi zvokutambiswa bhora resimbi. Amen. Satani wakakundwa. Kune vanhu vakawanda vari kutambudzika vachiinda nezvinhu zvenyika. Iye Mwari achivadaidza. Shoko roti kana uchinzwa inzwi raShe usaomesa moyo wako. Amen. Jesu ari kukudaidza. Unodisa here kuti ufambe naKristu akakunda. Newewo unogona kukunda. Unokunda neropa raJesu. Inhoroondo dziya kuti inga Abhurama anga nevakadzi zvakakundwa izvi. Mwari wakazvitaura kare. Murume umwe mukadzi umwe. Hakuna kukopa samu hedofo. Kana yakaruza chokwadi. Iwe ita zvakanaka. Inga muchechi macho muri aiwasve iwe chipinda uite kwazvo. Usakopa zvakarashika. Amen. Ita zvodaidzwa naJehovha wofamba nezhira yaMwari. Kana wadaro Mwari anozodaidzira rimwe ramazuva kuti imi makakunda pindai mumufaro waIshe wenyu. Vakaonekwa naJohani kakanzi ndakaona chiri chita. Kakanzi ndiwananikwa. Amen. Kanzi vapi? Kanzi avo. Johani akati ndovazivira kupi? Ndimi munotoziva. Kanzi these are those. Ndivo vakabva mukutambudzika kukuru panyika. Vakasuka nguo dzavo muropa regwayana. Vamira naMwari. Vakomanaka tichapinda nawo emang'aya mudenga. Takurira. Nekuti takatevera timu yakawina. Team Michael inowina. Team Michael inowina. Kana usingadi stress joina timu kwayo. Ishe tomutendai maita changamire. Tadzidza kuti makakunda. Hamuna kukunda bedzi but munopa simba. Vese vanokugamuchirai munovapa simba rekunzi vanakomana nevanasikana venyu. Tipewo simba. Empower us. Amen. Tikurire chitema chiri kutitomenda mukati menyama dzedu. Tikunde tigopinda mukati memazambara nepasuo. Imi muri kumberi. Muzita raJesu tanamata. Amen. Amen. God bless you. Ukariro urorangu rusimbire kuna Kristu andina wirine munu asimuzita raJesu dinomira kuna Jesu ndiye romaneyo yangu shimwendi chanyura zangu kuti awigwange ima tsitsi dzake ndogarira mumwepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye romaneyo yangu shimwendi chanyura zangu icho chirangano chake icho nechidzidzo cheroparo chinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye romaneyo yangu shimwendi chanyura zangu apo anenge ouya netsuri ichazorizwa ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye romaneyo yangu shimwendi chanyura
zangu. Ninomira kuna Yesu ndiye domba